Makadii hama neshamwari, ndine nyaya yangu yakaitika musi wa25 May pazuva reAfrica. Na10 o'clock ndaienda kuBeatrice ndokukwirira kanowa kandakakwirira pambudzi. Saka takakwira tiri vakadzi 3 nevana 3. Munowa mune varume 3 nemukadzi 1 mudhafu. Saka tati fambe tadarika tollgate, mumwe murume akasimuka munowa muya ndokuti munhu wese sori henyu makwira motikari yemarobhari. Saka paakadaro takatombofunga kuti ari kuita majokes. Ndopaakatora mafoni atanga tinawo achikandira mukadzi anga ari kumberi kuna drive, ndokunzi tipei kuno zvese zvamuinazvo, zvikwama, mabhegi ataatinawo, ndokukandirwa zvese kwakune mukadzi anga ari kumberi. Mukadzi uyu achitoshedzera kuti ndozvatotoraramisawo mhuri yedu. Saka tafamba ndopa tanzi bvisai hembe tese, ndokubvisiswa hembe including nevana vatatinawo. Kubvira kuhembe, mapendi, mabra tikasiiwa tisina, ndokusungwa mumaoko kumashure, ndokuvharwa maziso nemachira. Ndobva tafambiswa takaiswa musoro pasi. Kamotikari ikako kamota kanowa kesilva takakakwirira pambudzi. Ndopa takafambiswa ndosvika an hour tichingofambiswa murodhi. Tatenderedzwa kudaro ndopa takazoburiswa murodhi muye. Mota ndobva yapinda nechemusango, ndonzi tiburuke. Ndopatakaburuka tisina kupfeka, hamawe, tisina kupfeka, tichifamba kunge varoi vaedzerwa. Tafamba kudaro takanzi chimirai panapa, rarai nedumbu. Ndokurariswa nedumbu tese tiri 6 kudaro, tarariswa nedumbu. Ndokubva mukomana atiti musacheme, musataure, musaskrime, tikudzoka manje, rambai makarara nedumbu kudaro. Saka tarariswa nedumbu kudaro, mukomana uya ndokubva aenda kudaro, ndokubva motikari yamutswa ndokusimuka ndokuenda. Saka payakasimuka motikari handizive kuti chii chakaitika. Tambo ndakasungwa nayo yakasununguka. Yasununguka tambo iya, ndopa ndakasunungura vamwe vangu vese vatati navo. Takasungwa netambo dzembudzi, tutambo tudiki tunosungiswa mbudzi. Ndopa takasunungura ndokubva tatanga kutiza. Sango ranga rakakurisa iroro zvokuti takaita 30 minutes kuti tibude musango imomo. Ndopa takazosvikawo nepane rimwe sowe, tikaona pane jira ranga riripo, ndokudamburirana isusu madzimai, ndokungozvivhara kuti tiwane mafambiro, mazamu ese ari pachena. Ndopa takazofamba kubuda musango muya, ndopa takaona imwe imba iyoyo. Ndobva tasvika ipapo, vanhu ipo vakatosvika kubuda vachiti maiwe, vanhu vasina kupfeka vabva nekupa. Saka mai vepo ndo vakazobuda, ndokubuda ndokutaura nesu. Saka vaiti ndisabhuku. Ndokubva tavaudza nyaya yedu mai vaya, ndopa vakatipa hembe ndokupfeka. Tapfeka kudaro ndokubva vazoti, ndokubvunza kuti saka kuno kwatiri ndekupi. Zvikanzi kunyatsime kumared roof. Sabhuku yendi sabhuku kumared roof. Kune vamwe madzimai ane mwoyo wakanaka, vakatibata zvakanaka sabhuku ivavo. Tabva ipapo, sabhuku ndokudedza vamwe varume muraini nakansela ndokuuya paya. Saka varume vaya ndokubva vati ngatidzokere kusango kwaitika zvinhu izvi. Ndokudzokera kusango kuya. Zveshuwa motikari iya yanga yatiti iri kutidzokera yakadzoka. Takaswana matsimba adzoka futi catch 2 nematsoka akadhinda zvekuratidza kuti vanga vakutitsvaga. Saka ndiri kungoyambira mhuri yeZimbabwe yese kuti kana tichinge taakufamba ngatizivei motikari dzekufamba. Tisiyane nekukwira tumalifti tudiki utu, ngatikwirei mabhazi. Kunyange iri bhazi risati razara seika, patient pays, ngatimirirei bhazi iroro, tinosvika kwatinenge tichienda. Pambudzi paipa, hama wee, pambudzi paipa. Asi ndiye ndikamuona ndinomuziva. Zvese nemukadzi iye aifamba nevarume ivavo, ndikavaona ndinovaziva. Saka ngatifambisei audio iyi kumhuri yese yeZimbabwe tibatsirike. Nyika yedu yaipai, nyika yedu yaipa, hama dzangu. Yaipa, nyika yedu haisina kumbomira mushe. Ngatichengetedzei upenyu hwedu, ngatichengetedzei upenyu hwevana vedu. Ukaona audio iyi usaignore. Inini ndini umwe ndaimboignore maaudio akadai. Asi kubva nezuro musi wa25 May ndakava nechidzidzo kuti ukanzwa maaudio ayatenderera ngatifambisei, vamwe vanhu vabatsirike. Ndatenda hangu.